Mukadzi uyu wakutorera amai nyati dhirezi remuchato pakazara vanhu tazomuwana. Welcome to T-Faye Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. If you are a returning subscriber, welcome back. Saka tarisai muone video racho zvinonyadzisa uye ndiye Satani anga atumwa zvaichaya zvinovengwa nemuroi. Ona zvanga akusikoita muroi uyu Satani. Tarisai muone zvakaoma guys pamuchato. Hey guys, nini pachangu. Hey guys, nini pachangu. I'm sure mazvionera Omega guys, kana tichiti muroi ndiSatani ndozvatinenge tichireva izvi. Vamwe vanhu vanga vachidedzera kuti zvinhu zvemahara ndozvazvinonetsera izvi, but besides nyaya yemahara, chii chakadaro chinenge ngozi chokuti ungavinga usiko kuti dhirezi rakudiwa apa munhu pasina munhu arida kuchata naro dhirezi irori, which means dhirezi rinogona kunge ranga rakahayiwa. But why mazonotora dhirezi pazere vanhu? Handiti kuda kunyadzisa dzinyati family, muchato wanga uchinakidza, papa ine munhu wese, papa ine macelebrity. But nenyaya yekuti munhu mutema nemwoyo wakashata, vanhu havadi kuona mumwe munhu achibudirira. Ikaka kamukadzi kane jinja mumusoro kaSatani ndo kabuda pavhidhiyo kachidedzera kuti dhirezi rakudiwa, takabvumirana nguva yakati. Imi kana mukatarisa guys, mungati dzinyati family iri wrong here nekuti time yavanzi vaite zvemuchato yadarika. Yangu time yange yadarika, asi vanga vachifanirwa kuti iye mukadzi uyu auye zvakanaka ovadedzera kuseri, kwete kuti ouya pazere vanhu ouya usikotaura kuti dhirezi rakudiwa, takabvumirana nguva yakati nenguva yakati. Chii chakadaro chinenge ngozi kuda kuti nyadzisira dzinyati family yedu, vanhu vachata zvakanaka, kwanga kuchinakidza kuine macelebrity ese. Kaakuuya kamukadzi aka kane jinja, varoi, munhu mutema, ndozvavanoita izvi. Dai anga asingangodi nedhirezi rachona, dai angoramba naro. Chinhu chasikanyatsozivi ndechekuti dhirezi rahayiwa kana kuti dhirezi nderemahara, vangopuhwawo zvokungonzi vangoofwa, ndopane nyaya yacho yese. But pakuzouya usikodedzera kuti dhirezi rakudiwa, what is that guys? Zvinhu zvinorwadza, zvinonzwisa tsitsi pamuchato wakanaka kudai so. That is why muchiona kuti mainyati vazochinja dhirezi, mukatarisa mukuona kuti vazopfeka imwe dressing gown iri different kune iyaya, which means iyaya katouya kaSatani aka kamukadzi aka kasikoritora gown rachona. Saka tiudze kuti ari wrong ndiani, idzinyati family kana kuti ndiye muridzi wedhirezi, because auya achidedzera kuti tabvumirana nguva, saka nguva yacho achindipa dhirezi rangu, but asi pamuchato here guys. Thank you so much.